Please do stand by as we give you the profile of the day. Ini ndinonzi Fanuel Lisenga, ndo zita rangu rekuberekwa. Ndakaberekerwa kuMasvingo panonzi paTrugwe Mukosi, ndonga vazhinji munopaziva padhamu riya rinonzi Trugwe Mukosi. That area pane mamountains aripo ipapo. Pane nzvimbo inonzi Chidzidzi, ndo kwandakaberekerwa ikoko kuMasvingo. Ini ndine 39 years, ndakaberekwa mugore 1985. Zvekuimba zvinhu zvakagara zvichingori mandiri, ndingangoti since childhood, tiri mwana mudoko. Ifanira tiri kuchechi, ndina brother yangu aifarira zvekuimba stereki-wo inonzi zvingoti muri kumapraise and team aya muchingoimba uchingosudzi manguva. My brother anyanya kutofara zvekuimba, ndo akatondimotivata. In fact aifarira kungosimuka, hatikumboramboimba, tinekambokerika tanyora tichingodaro. Saka ifanira ndo pazvakatangira ipapo, kuzoramba tamba tichingozvidevelopa zvichingoenda mberi saizvozvo. Zvaitika ndezvekuti during those days when I was still very young with my brother, taingoita zvinhu zvataingoti zvinhu zvaitongota kunge tiri kutamba, like zvichingototifadzawo kuti asa kuchechi we are doing something. But then as time went on, vanhu vairamba vachingoti encourage kuti no, munokuimba zvinhu zvinotimotivate. Madei maramba muchingotoita muchingotodaro muchitorekodha muchidi. Saka takazoti that was 2016 ndo patakatanga kuchita manyezo kuti tombita even masong tikarekodha even pasina instrument yakakwana, tongopa vanhu tasinganyanyi kuti zazongononga mangorekodha but tisingaendesi like kumastudios nechi, tongotenderedza kuvanhu vachingoteererawo, vanhu vachitoti no, but zvinhu zvamutoimba zvinhu zvakatodi zvinhu zvakatonaka. Saka vanhu vaitozvifarira vachingoramba vachitotipa feedback kuzochisvika kunana 2020 parakazati no, sezvo vanhu vanga vakuramba vachita encouragement vachingoti no, muri kundori nechipo chakanaka, dema achitoita zvekutoti muchitoita zvekutonotsikisa, murege zongoimba kuchechi muchingoita zvekuchechi zviperera kuchechi, endai muchitonotsikisa because music yenyu inototi motivate. Ndo pakatizotanga manje tochienda kumastudio takuchinyasa kutoita zvichiita professional job saizvozvo. Nini truly speaking zvekuti ndakamotivatwa nemamusicians akawanda zvawo, tanga kuna Macheso na Leonard Dembo kunyanya na Leonard Shakata. Music yavo yaindi inspire, but then munhu akazonyanya kundi inspire sterek patatawa kunokura tawa kuma 18 years takudai so 16 nditonga imoyo ndiye akazonyanya kundipa the greatest inspiration kuda kuma masong ake. So pane imwe song yake yandaifarira yakaimba because I lost my mother when I was still 16 years old. Saka pane song yake imwe yakanga aimba yaitaura preparedness, inonzi Ishe vakatuma shoko. I think chazama kuti maybe zvima akastanza kacho sokananga chingoti Ishe vakatuma shoko vazani vanturutsa ngura nowa uvakeka ndicha paradza pasi ugokumbira maoko kuvazhinji vachatenda vese vachapona nowa uvakeka ndicha paradza pasi. So that song that time ndandichangorasigwa namadha, mai vangu vaifara zvichechi. Saka ndoimwe song yakanyanya kundibata stereki because taitomboiridza mai vangu vachiripo. So kuti ndakatanga ngofunga, so when I was still very young mai vangu vashaika. Saka no, munoda kwe maimbiro akaita munhu uyu. I think one of the years ndoda ndizoimba even ndichingoita maybe sezvaanoitawo. Saka ndo pandakazonyanya kufara tonga imoyo kuzosvika, ndo munhu anenge akazonyanya kundipa the greatest inspiration kusvika patime even yakatozofa. I think ndingangoti nini I'm probably the top person akabatikana madays akafa tonga because music yake yaingondibata even then, even though ndawo music ndichingira zongodaro, but ndiye munhu anenge akazonyanya kundipa the greatest motivation kuti ndichizonyasa kuchita venture into music because panga pasisina taimbosi tikamirira akarelease toterera. But muona kana wachifarira bhora sometimes unenge wakutoti kana uri supporter yeLiverpool so
Liverpool kana yakaramba irogwa dzimwe nguva unopedzisa kutoona uchitokava sobhorasi pasina chauri kukava nekuti watova supporters kuti unenge uchitofila kuti why zvinhu zvisingacharambi zvichiitika. Saka paakazongoendawo ndikafika kuti neno regai ndiite sei sezvo vanhu vachitoti ndinogona regai ndichitongoimbawo. Saka ifanira kuti even lyrics angu zvazo ndio munhu akandipa motivation stereki. Saka pakazobva ka nickname one because no vazhinji pandakandoloncha ku National FM ku Radio Zimbabwe vamwe vakungopa ma nicknames ava kutotendera iko zvino ana vamwe vanoti chipoko chaDhewa vamwe vanongoti Dhewa Udino vachingopa ma nicknames angoda kurirekera ikoko nekuti zvishowa ndiye munhu akanyangondipa the greatest motivation kuti ndizopinda mune zvemusic. Zvinotongondifadza why nekuti Tongai Moyo is not just a musician, aitova muimbi, aitova an icon, aitoimba zvazo kutoinda. Nekuti pane zvimwe comment akazanga kuona vanhu panandi ku Radio Zimbabwe vamwe vachiti what you can simply say is kuti it seems like Mwari akanzwa kuchema kuvana veZimbabwe pakafa Tongai Moyo, and what God simply did is simply transferred Dhewa's talent to you. Saka inini zvinotongondifadza but because vamwe kuti it seems like you are even improving todarika pakasira. Saka zvinongondifadza kana vanhu vachingondifananidza vane munhu aitawo zvinhu zvakanaka. Nekuti kana iye Tongai Moyo achitangisa vaitombonzi nevanhu ndidembo asi akazoitawo excel. Saka inini ndicharamba ndichitawo excel andizongoramba ndichifamba mulaini rwase ndichiramba ndichita excel kuti sei response yandava kunzwa vanhu vachitoti no it seems like ndinenge makutodarika because beat yenyu yaitova pamusoro. Saka ndoramba ndichingoinda nekuti zvakandimotivatewo kwaari but nini I will do even better ndoita surpass that level yakasiya iripo. Right, I think for me I can say zvinhu zvekutongoti zvitori muropa izvineka calling like because kazhinji kacho ndinogona dzimwe nguva kana ndakarara so notongoona tongoti maybe ndamboenda kuchechi kana ndakadzoka kana pakaparidza mufundisi dzimwe nguva masemoni naye zvataugwa zvezva kutodzoka kwandiri. Saka ifanira ndo zvimwe zvinoramba zvichingondipa motivation. So when I'm coming up with my songs zvinonga zvitongori muropa kuti zvina Mwari mukandibhoza I don't even take time kuti ndinyore masongs ndinoanyora but andombotori time kana ndoda kuenda kustudio even ndauta masongs angu seiyo album yatapedza ine 5 songs zvangonditora something like 2 months ndazatopedza ndatonyora zvatovapo zvese takutoenda kustudio kunoisa malyrics edu zvese kutoperfecta nemagitars everything. Saka ndinonyora masongs kana ndanyora then tochinda tonoita basa rearia but zvimwe zvacho zvinongouyawo pamwe pacho ndakarara kuti utongoona dzimwe nguva uchitongorota pamwe uchitoimba uchitoita this that chimba song totomuka dzimwe nguva usiku ndaona ndakutonyora malyrics acho chitozvimixa zvinhu zviya zvakutozopesa zvakutoenda mberi zvakadaro. First pandakaenda ndaenda ku Radio Zimbabwe ku National FM first ndakati ndiriko masongs angu achirira pane time yakazopuwa vana veZimbabwe kunzi vachiita sei vachifona vachipaya tingati an overview zvizvo vari kufila sei vachindifonera vachifona kustudio. Saka pakataugwa mashoko akandibata singaiti umwe akatanga kufona akati tiri kureswa kuhwa here tiri kuhwa ndimi here makanyatsa kuimba apa. Vafona vanga vari gogo vakafona vakati munoziva here kuti ndanga ndine stress but pandangoteerera masongs enyu achirira so stress dzabva dzaenda dzese. Vakati saka tambova vamwe achiti chipoko chaDhewa ndimi here zveshuwa muri kuimba. Ndikati ndini zvikanzi munoziva music yandibata yaitondipa simba ndatomuka izvo ndatogara zvazokuti zvakabva zvafila kuti saka vanhu vari kufarira music yangu zvakadai zvekuti zvakabva zvatondipa that greatest motivation. Vamwe vakafonawo chitaura kuti munoziva kuti paya patakateerera masongo enyu achirira izvezvi so vanhu vatinavo panapa vari kutofara zvisingatoiti vari kutofila kutongoti zvinhu zvacho zvatova pane imwe level. Saka ifanira macomments ese vanhu vakatanga kundifonera vese ndakabva iko kustudio yeRadio Zimbabwe National FM vanhu vachingofona so kusvika ndasvika kumpanikazorara kuma3 asina ndabvako kuma6 vanhu vachingofona music yenyu tiri kuifarira zvisingaiti. Chiro izvo ndatobvapo kune mamwe events akachimboita vanhu vanga vachitofona vachitongoratidza nhasi vari kungofona tiri kufara music yenyu. Saka izvozvo zvinotongondipa simba kuti so it means I'm not into this by force but zvinhu zvinoratidza kuti zvitori mandiri. Saka izvozvo ndizvo zvinhu zvonyanya kutondipa greatest motivation. Ndo mamwe moments andogara ndichingorangara iwayo kuti saka vanhu vanofarirawo zvandinoita zvinondifadza zvakadaro ndizvozvo. You find kuti gone are the days in the past kuti kwaiva nemakaseti kwaiva nezvakati marecord bars ukaprogisa music yaya inoita sei inotosvika inotengeswa zvakanaka
vanhu vawana music yako newe unobva wakasirawo kuwana something. Saka challenge yacho chingosangana nayo ndiyo yekuti unenge une vanhu vaunofamba navo pamusic vanoshanda navo vese vanenge vakatarisa kubaura, like in my case titori netimu yakatowanda yevakomana vanofara basa ravo zingaiti, vanondibatsira pakuridza, vanondibheka, vanotamba everything. Saka you find kuti chinhu machallenji anenge achitongoripo ndiwawo zvawo kungoti sometimes inyaya dzemari. Varipo vamwe vanomupota vamwe vachimbotumirawo mari kuti no tingosapota uri chidai, but nyaya idzi dzingoti dzimwe nguva mafans azosviki palevel vanenge vachidawo kuti nevaunoshanda navo unge uchiramba uchivafadza. Though varipo vamwe mafans vanenge vachipota vachimbotitumirawo zvakati. Then kozotiwo nyaya yema-instruments tinawo zvedu, but asati anyatsosvika palevel kuti ma-instruments edu asvika pakuti akakwana. Saka tinotongosvirirawo tikaona vana veZimbabwe vamwewo vane vachingori willing sekufara kwavari kuita music, vanoda kungoti vangotibatsirawo even kuwedzerawo ma-instruments nechichi ndezvimwe zvatinenge tichida. And then number 2 you find kuti ingori nyaya dzema-coverage sometimes ndo imwe challenge inogona kumboitikawo even sesu une chipo so vanhu vachikufarira zingaiti, you may not get the coverage inewo yaunenge uchida. But for me I'm happy zvangu because I've got 3K TV kunoko. Coverage kunoko ndoiwana ndinganetseka hangu nemamwe stations, but ku 3K TV I'm 100% covered because even vanhu vakawanda mafollowers angu vanobva ku 3K TV ndokwandoona motivation panenge vachiona mavideos zvese. Saka as far as 3K TV is concerned I'm covered, but kune mamwe manenge akiri ndokwanenge kuti maybe kunomboputa hako chimboti dzimwe nguva kanosati wanyatsa kulinga zvakanaka, but overall everything is going in the right direction because zvese zviri kushepa zvagara kana zvinhu zvichitanga hazvingangotange zviri pasummit unenge uchingotanga uchienda, but nesupport yandiri kuona nemufaro uri para vana veZimbabwe it's only a matter of time, but very soon tienda kutopa testimony kuti zvinhu zviri kunyatsa kufamba zvakanaka because vana veZimbabwe vari kutifarira zingaiti. Ndoda kuvatenda vese vateereri nezvavanenge vachiitawo because ndo vari kuramba vachitipa simba, vanenge vachititumira mameseji, vachitumirawo ma-airtime zvese nemasapoti vanenge vachitipa kuti tirambe tichiendererawo mberi. New album yedu inonzi Dzoreredzo yezvakanaka itapitapi ndo new album yacho. Zvinongobvira pangoti munhu ungaita zvakanaka kazhinji zvinongodzoka kwauri. Saka this album ine masongs ari 5. Inonzi Diye, poita inonzi Tauya Nerudo, poita inonzi Tisu Zimbabwe, poita inonzi Nguva Yashe. Ndofunga ndo masongs iwawo aripo panew album iyoyo ari 5. Maybe ndingangobata maybe masongs acho mamwe aripo, like nombotora for example iri kunyanya kudiwa nevanhu, pane imwe song inonzi Diye. That song iyoyo ndeyerudo zvayo, but inodzidzisa vanhu, inotaurawo kuti no nyaya dzekufundisana because you find zvakafanana ndinombotara for example even kumusic kwatiri tine ma-greatest icons vamwe vakazorasigwa neupenyu nekuda kwekuti vamwe vacho vaizotadza kuzvibatawo because industry yacho iri a bit tempting. Saka ndaingozama kukurudzira kuti no, kana vanhu tikazenge tazodanana mutava murudo, kuvimbika kwakakosha. Saka panotori nemalyrics aridiwa nevanhu vanotofona even vachindifonera vakawanda vachitoti papa ndo pari kuti bata kalirikamu kanonge kachitaura kuti iko kana mazodanana sikana imi kuimbika kwakakosha ginde kana mazodanana sikana imi kuimbika kwakakosha ginde. Saka inyaya ngoti nyaya dzekuvimbika inyaya dzakakosha. Saka ndaizama kuda kungodzidzisa vanhu vari mumarriage, mufriendship imomo muchiri kudana musati mawanana kuti chinhu chekunonzi kuvimbika chakakosha. Kana pane anenge akuda vapererawo pauri newe chimirawo paari, the same wo kune vatu vamumarriage. Kuvimbika chinhu chinenge chakakosha. Ndo saka ndakaenda song inonzi Diye. Then poita imwe inonzi Shoko Ndishe inova ndo ine video riri kugara richifadza vanhu pa 3K TV apa, vazhinji vanondifonera vachiriona pa 3K TV. Shoko Ndishe yangova nyaya yekungoti usateerera vanhu in life because varipo vanhu vanongoda kukudzosera kumashure vachiti zvakati vachikutarisira pasi. So it likens recapitulates that David moment kuti David akatozova mambo asi vakawanda vaitoti David angaita mambo weyu facing vana Goliath, but akatozopesa ari akatova anointed. Saka ndichiti nini, iwe munhu usazvitarisira pasi nekuti no one knows tomorrow, it's only God anoziva ramangwana redu. Saka ndikati nini, Shoko Ndishe kuti the final say comes from God, kwete vanhu.
zvinotaura vanhu hazvinei nezvichaitwa naMwari, nekuti Mwari zvavanenge vati ndizvo zvichava, nekuti Mwari ndivo mambo. Kusika pane mari dzavanoizoti zvavanenge vati ndizvo ndoziva zvichava mambo, ndivo shoko David akava mambo, zvikashamisa vaiti ndivo shoko. Saka inyaya yekuti Mwari ndo vane final say. Usateerera vanhu, iwe before God you are very great, nekuti iyewe uri temberi yaShe. Saka usateerera vanhu vari pakudzosera kumashure vakawanda, but iwewe teerera shoko. Final say inobva kuna Mwari. Chandingangopa nekuda kwekuti vatsigiri vazhinji vari muZimbabwe vari kundifonera vakawanda, nekuda kwevanenge vachiona paTV, pa3K TV, vari kuti yo toda kuti tusvike kwese muZimbabwe. So it is my wish, my plan ndekuti kana zvinhu zvikabalanza zvakanaka, toda kuti tirambe tichiita mashows, titenderere Zimbabwe yese, kuti vana veZimbabwe sekukumbira kwavari kuita ndisvike kwese, because vari kufona vachichema kuti aya toda kuti wambosvikawo kwatiri, ndozvinhu zvandichaimbisa mafanzi angu, ndoda kunditese izvozvo. And then vamwe vari kuramba vachikumbira sofa mavidheos aripo muri kuona pa3K TV apa. Itrue, pana shoko ndishe, poita ratauya nerudo, paimbowana nyaya yaMozisi, ndo rimwe futi vari kutiwo wedzerai futi. So I think before the end of this year togona kunge tava nerimwe video renziyo iyoyo inonzi Dia nachitaura nezvayo inoti kuvimbika kwakakosha. Ndozvinhu zvandingangopromisa futi mafanzi angu before the end of the year. Early next year I'm working on another album ichabuda futi early, because nekukumbira nekufara kuita mafanzi angu, I don't want to keep them starved of my musical works. Toda kuramba tichingokubikirai kuti murambe muchifara sekufara kwamuri kunoita naidzo dzamuri kufona muchita, hamusi kuvata muchifara muchitamba zvese. Saka chiramba ndichikubikira early next year ndofunga imwe album yatiri kutoshanda nezvayo sofa pamwe inenge yatopera, mune makutoiwana futi. Ndo zvandingangovimbisa kumafanzi angu vari muZimbabwe nevari kunze kwenyika, vatariri vepa3K TV. There are several options. I think yekutanga ndekuti vanogona kuiwana even straight kwandiri panhamba dzangu chaidzo. Saka kana ndichitenderwa ndichangoti ndovapa nhamba dzacho. Nhamba dzangu munogona kundibata straight, mukangondibata anytime ndokusenderai music yacho. Nhamba dzangu nini dzebhadhi, it's 0774, ndodzokorera ipapo 0774 143545. Ndichadzokorera zvakare 0774 143545 ndodzebhadhis. And then net 1 munondibata pana 0714, ndodzokorera ipapo 0714 313 942. Ekupedzisira 0714 313 942 ndo macontacts amu. Kandibata anytime ndokupai masongs iwayo. And then kuma websites makangonyora chete kuti Fanuel Lisenga, kana kuti makangonyora kuti Chipoko cheDewa nickname iri kupuwa nevanhu iyoyo, kana kuti iri nickname iri kupuwa nevanhu iri kunzi Dewa Udino because yakutotenderedzwa pakasiyana siyana. Makangonyora izvo zvichiti Fanuel Lisenga, mopinda pa Facebook, mopinda pa YouTube, muchaona pane masongs angu zvese nemavidhiyo munozviwana. Kungonyora kuti Fanuel Lisenga, munobva matowana zvese masongs munowawana aripo ipapo pa YouTube. Mavidhios enyu munoona pa3K TV awa muri kuenjoya aripo futi, munosubscribe awe ipapo, zvese munozviwana zviripo. Tiri kuma even ku Instagram neku TikTok, munongonyora kuti Fanuel Lisenga, munowana music yangu yese inenge iripo. As I conclude, regai nditange nekutenda, ndokutenda mese vatsigiri vangu imi munenge muchiona pa3K TV nesupport yamuri kundipa, muchindifonera, muchitaura zvamuita, muchitumira izvo zvinopa kuti tirambe takashingirira.
ndoda kutendai mose ndonga ndo mashoko angu andingangopedzisira nawo ndichingoti rambai muchikumbirazve music yacho yese kumaplatforms akasiyana siyana, kumaredhiyo, muchivhoterawo even pa3K TV papapa, muchikumbirawo kumapresenters kuti music yacho irambe ichingoenda, ndokuti zvirambe zvichifamba zvakanaka. Ndoda kungokutendai mese because imi ndimi munondipa simba, ndimi munoita kuti ndirambe ndichienda mberi. Pasina imi hapana pandingamboramba ndichingobika music because kana uri musician you need motivation and that motivation inobva kwamuri. Saka ndoda kungoti rambai makamirawo nesu muchititsigira kuti zvinhu zvirambe zvichifamba zvichiita zvakanaka. Neni ndokuvimbisai, ticharamba tichikubikirai maprograms akanaka, mashows, mavideos, masongs, gore negore muchaona zvese zvichingoitika pa3K TV, munenge muchingoona mavideos enyu akanaka tichikubikirai zvese. Ndoda kutendai mese. Tovaimia munyadzize mazokwadi nekumbira tenzi wangu urive nyasha. Sports news is coming up next.